Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusangana manheru anhasi. Zita ndiComrade Saruwaka. Taziviswa vari mumasocial media groups vanotiziva vachiti pane shoko riri kutenderera revari kuda kuedza kutisvibisa of which vachipusha maagendas avo. Right, taavoida kupindura masikati because tinenge tiine rimwe basa ratinenge tichiita nekuongorora kuti system yavari kuedza kuda kuataka kana kuprovoka iriwo safe here. Right, chekutanga mudzimai anozviti barista munhu anoziva kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. Kuposta kwavo kwenguva yemakuseni kana kuti masikati vachiita sekuti havasi kuziva kwavari ndekwekunyeba. Vanenge vachipusha manarratives avo to save agenda dzavari kupusha. Tichazotsanangura nenyaya yekuti now we know kuti Comrade Nyoka Yemabhunu masecurities avo aapari nani, vatichengetekei. Tinogona kuchigoverana kune vanoda kunzwisisa kuti comrade chii chakaitika, ivo vachazotipa the detail. Search yaComrade Nyoka Yemabhunu yakatanga panguva yaanonzi Chimama. So Chimama munhu akakonectwa kuna Comrade Nyoka Yemabhunu through admin kana kuti anga ari padhuze naComrade Nyoka Yemabhunu ainzi Traore. So Comrade Traore munhu anga ari padhuze vaine ukama hwakanaka kusvika zvazobuda pachena kuti ari kushanda nesystem yana Chimama. So trap yavakaita yekutanga vakaofa Chimama 6,000 vakaofa Comrade Nyoka Yemabhunu 6,000. Vamuofa 6,000 yaiita setoken mari yekusapota vachiedza kumuisa padhuze. Agenda yanga iripo yanga iri yekuti vakwanise kubuditsa identity yekuti ndiani, zita rake nechii. So agenda iyoyo yakabudirira yaChimama naComrade Traore yakabudirira. Vakakwanisa kuidentify kuti who is Comrade Nyoka Yemabhunu, zita ravo repachitupa nezvese, vachibva vakwanisa kuita nemavideos vachibuditsa futi face yavo. Then isisi patakazoziviswa naComrade Nyoka Yemabhunu kuti ndaitwa trap, the damage yanga yatoitika kudhara, hatina kukwanisa kuzobatsira ipapo. But takatraya kuti no, chiitai masecurities enyu kuti ange ari pari nani. Vakati aiwa, isisi tichaedza nepatinogona. Well, then issue yakazoita kuti paitwe attempt kidnapping yakazolida to situation yatiri izvezvi. Vakazofonerwazve nemunhu wavaitrusta watinoti Shoko munhu akashanda naComrade Nyoka Yemabhunu kwenguva yakareba mumusangano weZANU-PF. So vanhu vaigara vachitaura vari vaviri, paine trust yanga iri between the two. So vana Shoko ndo vakapusha move rekuti Comrade Nyoka Yemabhunu vaite flight yekuenda kuJohannesburg kwavakazoita attempt yekidnapping yakazofoila. Payakafailya they moved kuti vakwanise kuti aende mukastody yepolisi vachishandisa mari dzavanenge vachipiwa nezvigananda. So pavakapinda mukastody yepolisi, reason was dhoketi ravakagadzira kuZimbabwe riya. Then mapurisa akapirwa kunzi munhu akapara mhosva. First thing kuisa munhu mukastody kuti anga ari safe, nyaya ichiongororwa.
Saka chinoitika kumutemo weSouth Africa kana ukakwanisa kuiswa mukastodi yepolisi, hauzongobudi. Panoitwa verification of identity nekuchekwa kunzi since tatombokubata hauna dzimwe mhosva here dziri kuda kuongororwa. Handiti tanzwanana. Then in custody, this move yaipushwa nemadzimai nesystem yeCIO iri kusanganisira mai avo vanonzi barista. Right, tiri ipapo, what we managed to do ndezvekuti vave in the hands of the progressive security, iwo Comrade Nyoka Yemabhunu. Then vana Comrade Barista nesystem yavo, they know, musanyeberwe paanenge achinyebera ukasiri kuziva kuti Comrade Nyoka Yemabhunu ari kupi. They know kuti Comrade Nyoka Yemabhunu ari kupi. Ndo vari kupusha mamuzi ese ekutraya kumaataka ari in custody maari imomo. Tatichiona vachinyebera kubuditsa majere ekuti haatombopindi vanhu vasiri maconvict. Tikaziva hedu kuti they know kwavari issue iripo, vada kutraya kuita cover up zvinhu zvavakaita musondo rapfuura zvatisingachakwanisi kutsanangura pari zvino because zviri a bit sensitive. Vakamaneja kuita game ravo ravanga vachida. First stage yakashanda zvakanaka kwavari ivo. Then now vakutraya kuda kupusha the second move, because second move ravainaro ndere kuda kuataka Comrade Nyoka Yemabhunu vari musystem through kushandisa zvoko muhomwe kune vari kuvachengetedza. Pane pazvakashanda but pari zvinhu hatifungi kuti zvichashanda, asi vari kuzama. We never know. Munoziva kuti zvigananda zvine mari yakaita sei kana vari kutraya kudefenda territory yavo, so anything is possible. Asi pari zvino comrade wenyu vari very safe. So push imwe yavanga vachiita ndeye kuda kuona kuti move yavari kutaura kuseni iya isisu tichavapindura here. Taregedza kuvapindura for a purpose because we knew kuti vane manarratives avari kuda kupusha. Saka tano chimbotisiyai tifocuse nezvimwe zviri emergency then tichazovapindura. Ndosaka tauya kuzovapindura pari zvino. So issue iripo ndeye kuti they are making attempts avari kuita kuda kuataka Comrade Nyoka Yemabhunu because mazuva avo ekuti vachisunungurwe akusvika. Saka vari kuona kuti vakumashure kwenguva. So nhasi was an initiative yekuda kuona kuti tikavapindura tiri kuziva here zvavari kuronga. Saka tiri kuzviziva zvavari kuronga. We know attempt yavari kuita, vari kushandisa mari ende mari yakabudiswa that project yakawanda. But ndofunga nenyaya yekuti inyaya yakuzivikanwa kwese kwese, I think nehurumende yekuSouth Africa kwavari yakuziva kuti pane mwana wemuZimbabwe ari in political persecution. Saka atodaira kuti zvinhu zvese zvichafamba mune zvakanaka. Asi pakutanga pakaitwa holiday Easter ranga isati rava shoko ratekeshera. Then vana Gambakwe vanenge vachingotsvagawo mari. Hatiteerere hedu zvakanyanya zvavanenge vachitaura because tinoziva kuti chavanenge vachida maviews vomonetize maplatforms avo voita mari yavo, which is fine. Then maaccusations anenge achiitwa ivo vana barista vari kutaura ava isecurity system yekuZimbabwe. Handiti muri kuona. They are looking as if they are concerned stereki panyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu vachitraya kupusha mafundraising as if pane pakambonzi pari kudiwa mari ingada kubatsira comrade pasituation yavanga vari. Then chechipiri, they knew very well kuti macriminal charges avanga vachida kutraya kuloncha haana kukwanisa kushanda muSouth African government. Ndio mistake yavakaita. So the push yavanga vakuita ipush yedeportation kuti vazodhirana Comrade Nyoka Yemabhunu kuZimbabwe. Ndo zvinhu zvakamhanywa neleadership kunobloka izvozvo and it was successful. Comrade Nyoka Yemabhunu havakwanise kuzodhipotwa kuenda mumaoko ezvigananda. Idzo dzakafambirwa dzakapera kudhara, they failed. So the move ravakuita rari kuda kuvaataka vari musystem. Saka vari kutanga vari kuda kutitapa mazwi
kuti Zimbabwe iri kuziva here kuti ndivo vari kumhanya chinhu ichi. That was the narrative yavanga vachipusha nhasi. Vanhu vese vanga vakanyarara, ivo ndo vaswera vachitaura vachiacusa, tichinzwa vachinzi takazoona vana comrade Sarwaka kuti vakabva kupi. Chava asiri kuziva ndechekuti millions and millions of Zimbabweans dzatinenge tichitaura nadzo kumasocial media vanhu vanotiziva physically, vatakashanda navo paground kana kuti vatinoshanda navo physically paground. So havasi vanhu vamuchapa manarratives enyu ekutraya kuda kupusha ma-CIO motives muchifungidzira kuti vachazokuteererai. Will be warned, my barrister, mamoves amuri kuita ECIO dzakudhara idzo dzegore ragocha inembe hadzishandi, hadzina musoro, hadzikwanisi kuachieva any agenda. Hamukwanisi kudefina kuti who is comrade Sarwaka to Zimbabweans izvezvi nerwendo rwatafamba nemazimbabweans rwatinarwo. So muwe neusiku hwakanaka. Chatingada kukuudzai, chatingada kuramba tichikuashuwai semhuri yeZimbabwe, izvezvi hana dzenyu ngadzidzikame hadzo. Zvinhu zvese information yaComrade Nyoka yeMabhunu haisisiri private information because vamukustody yemagovernment systems. Handiti muri kuona, anyone anoda kuziva mawhereabouts ake neanything haisisiri intelligence inenge ichibuditswa, zvamumasystems munogona kuzvitsvaga. Saka vari kuda kuita sekunga vanhu vagugula, ndosaka vanga vachiedza kurasika kuti vari kujeri ripi, vari kujeri ripi, vachida kutibhaiza isisi kuti tifungidzire kuti ivo havasi kuziva, kuti tisavaise pazvinhu zvavakaita last week. We know what they did last week. Hatina kufara nazvo zvavakaita. Hatichatsananguri hedu, zvichazotsanangurwa zvakanyanya naComrade Nyoka yeMabhunu kana vabuda vasununguka pamberi nemovement, pamberi nekubvisa hurumende yezvigananda, pamberi nekuteerera signal iri kubva kuna Comrade Geza. Hakunazve munhu achauya achiturikira message yabva kuna Comrade Geza. Ngatiitorei sezvairi. Comrade Geza message yavo haina anything chiri kuincite violence. Saka ngatizoregerei kuti kana vapedza kuadresa totanga kushare kucirculate mamessages anenge achiincite violence, tichiteedzerera system inenge ichitungamirira kuitira kuti inzi demonstration iyi haisi pamutemo, nekuti vanhu ava vari kuthreatena violence. Vanotanga kuthreatena violence vachiita unga sevari kuside kwaComrade Geza ndo maCIO. Saka musazovateedzerere vanhu ivavo, vanenge vachida kucontrola system ndivo. Saka imimi, you know your commanders, you know your leaders, so teererai message dzinenge dzichibva kwavari. Handiti tanzwanana, murare munyasha. Isisu vanozama, vanotifonera, vanoita sei. We are not vanhu vari private, isisu we are public, but chatinoziva ndechekuti we cannot be challenged nezvigananda. Isisu tinorova zviri serious, zviri legendary. They know very well kuti when they want to approach this side, they need to approach with caution. So tiri safe wonesu, musatye ma-circulations ari kuitwayo, ndevanhu vanopenga, hatinei navo, ngava cool down, handiti tatenda hedu.